Ini ndiri mupfumi chete nokumonoka kata usandikande pasi ungazhakata. Ini ndiri mupfumi chete. Ibotso. Maswera. Ah, maswera seko mai. Taswera. Taswera. Aiwa tiri nani. Naro goredzo. Ah. Eh. Ishungu shungu dzemurwere kufa atsudzura. Usadaro. Imi waye. Ibope. Takapinda nenyasha. Yeah. Unoziva zvauya zvanaka. Hapana mbotenga ufunge. Ah, zvino ndine raki zve. Eh, kaka. Awo ndichifara. Mbuya angu aitonditi ndine manzuzu. Usadaro. Eh, honde. Ai. Oh, nini Saka chinyi todii nhasi? chinyi koicho? Ichi ichi. Eh, ah ah, icho. Icho icho icho. A- Kukola. Aya mazepi evana. Oh. Eh, seone vazukuru unogona kuvatora aya rivaita. Ah, mazepi anondichaisa manje. Oh. Ndikangorya ndorumba toilet. Ai, usadaro. Diko. Ai. Eh, honde Saka diko. ndokupei. Ah, Chinyi ndinomboona here? Ndoona usiku basi. Aya aya mabisi. Uko. Ah, Uko. Eh. Oi drink. Eh, Eh, mazowe aya. eh. Eh. Oh. Eh. Ah, mazowe zvazvechirungu iresha. All right. Ah, ah. Ah, saka wotora chiko? Munewo nini here mushonga wemunhu? Mutombo wemutoilet. Mutombo wemutoilet. Uripo uyo. $6. Wow. Eh, $6. Aha. Oh. Ndokupeko naye sawira. Ndipe chingwa. Chingwa. Eh, wanje. Okay. Aha. Chingwa. Oh. Aiwa. Ndonobika. Ah, waita basa sawira. Eh. Eh. Saka chenje azukuru ndakadzosomba kwawo handina munhu wekuzotuma chenje. Oh. Ah. Chenji zvaenderana ka. Muchirevei chingwa chingazike chechendirazi. Zimbabwe haisati yafa wasvika ipapo. Nezvawaisa mubhegi. Ah. Wow. Wanga usina kuona kuti waisa zvinhu Handina mubhegi. kuona. Ah, iwe. Wow. Magirazi ari kufurira. Ah. Eh. Ah. Alright, my bad. Maita basa. Wow. Eh. Okay. Tozoonana. Toonana manheru. Mati. Hey. Ah, wonderful. Yeah, ne?